ndoshongana seina Jesu dishando mubikire hatindaka mubatira suari mwendoi ndoshongana uko manheru akanaka amavadikanwa. Regai tivonge Mwari vanotichengeta pamwaka uno
watisingagoni kusangana nechikonzero cheCovid-19, asi ivo varipo havo vachitichengeta mumwe nomumwe kwatiri kudzimba dzedu. Tinotenda kuti inguva yakatifanira, yakazikanwa naMwari, yavakaronga vakaitendera. Ndivo vakaitanga, ndivo vatinogona kuvimba navo kuti vachatipfuudza mwaka uno vanesu vasingatisii. Regai tinamatei titange hedu. Baba vedu, tinotenda muzita raKristu Jesu Ishe wedu. Tinokuvongai nokuti ndimi Mwari, makatida, mukatirangarira, mukatiitira nyasha, mukatiratidza rudo rwenyu runoshamisa, nokuti makatipa Kristu Jesu kutiponesa isu tisina chakanaka chatakanga taita, kuri kuratidzwa kwenyasha dzenyu nokuzara kwadzo. Tinokuvongai manheru ano zvatinoshumira kwamuri tichitsvaga kubatsirwa nemi nokukurudzirana namashoko enyu. Ini ndamira pano ndingori mudziyo wamunogona kushandisa kuti mutaure shoko renyu, mundiite muromo wenyu. Ndinozvikumikidza maoko enyu, ini nehama dzangu, kuti tidzidze kubva pamuri, tive vanhu venyu, tisimbiswe neshoko renyu, tibatwe noruoko rwenyu, tisarasika panzira dzatinofamba, asi kuti shoko irori renyu rigova mwenje panzira dzatinofamba napose patiri, richitisimbisa, richitikwanisira, richitidzidzisa. Tazviisa mumaoko enyu nokuti muri Mwari wedu, munotitungamirira misi yose. Tinovimba nemi nokuti tinoziva kuti hamutisii tiri toga. Mazvita itaurai nesu panguva ino, muzita raJesu Kristu Ishe wedu. Amen. Nhasi ndoda kuti tiverenge manzwi atinowana pabhuku ramuprofita Isaiah, chapter 53. Kuti tifambe zvakanaka, ndichakumbira mufundisi vativerengere nevhezheni yechishona, ini ndozoverenga nevhezheni yechirungu. Tinotenda tichaverenga shoko raMwari kubva pabhuku yomuprofita Isaiah kutangira pandima 4, 5, 6, then 10, 11, 12. Ndima 4 panoti, zviro kwazvo akatakura matenda edu nokusimudza kurwadziwa kwedu, asi isu takati akatambudzwa, akarohwa naMwari nokumanikidzwa. Asi akakuvadzwa nokuda kwokudarika kwedu, akarwadziwa nokuda kwezvakaipa zvedu. Kurohwa kwakativigira rugare kwakanga kuri pamusoro pake, takaporeswa namavanga ake. Isu tose samakwai takanga takarasika, takatsauka mumwe nomumwe nenzira yake, uye Jehovha akaisa pamusoro pake kuipa kwedu tose. Ndima 10. Asi kwaiva kuda kwaJehovha kuti apwanyiwe. Wakamurwadzisa, ipapo uchaita mweya wake chibayiro chezvivi. Achaona zvibereko zvake, achawedzera mazuva ake. Zvinodikanwa naJehovha zvichabudirira muruoko rwake. Achaona zvaakatamburira nomweya wake, akagutiswa nokuziva kwake. Muranda wangu akarurama acharuramisira vazhinji, achatakura zvakaipa zvavo. Saka ndichamuganhurira mugove pamwe chete navakuru. Uchagoverana zvakapambwa navane simba, nokuti akadurura mweya wake kukufa, akaverengwa pamwe chete navadariki, uye akatakura chivi chavazhinji, akanyengeterera vadariki. Mwari varopafadze kuverengwa kweshoko ravo pakati pedu, muzita raJesu. Thank you. I will read from Isaiah 53 verse
6, verse 4 to 6 initially, and then 10 to 12. But he lifted up our illnesses. He carried our pain. Even though we thought he was being punished, attacked by God, and afflicted for something he had done, he was wounded because of our rebellious deeds, crushed because of our sins. He endured punishment that made us well. Because of his wounds, we have been healed. All of us had wandered off like sheep. Each of us had strayed off on his own path. But the Lord caused the sin of all of us to attack him. Verse 10, though the Lord desired to crush him and make him ill, once restitution is made, he will see descendants and enjoy long life, and the Lord's purpose will be accomplished through him. Having suffered, he will reflect on his work. He will be satisfied when he understands that what he had done. My servant will acquit many, for he carried their sins. So he will assign him a portion among the multitudes. He will divide the spoils of victory with the powerful, because he willingly submitted to death and was numbered with the rebels when he lifted up the sin of men and intervened on behalf of the rebels. Tinotenda Mwari nokuda kweshoko ravo. Ndoda kuti ndingo reflecta ndisati ndapinda pascripture yatataura nezvayo, nokuti period ino yatiri, chimwe chezvinhu chatakaita senyika kupemberera independence. Independence chinhu chinokosha nokuti pane zvinhu zvanga zvisingagoni kuitwa nevanhu vorudzi rwedu nokuda kwokumanikidzwa noupambe fumi. Zvakabvisa simba revanhu, zvikabvisa kuti vagone kuita zvavanoda ivo savanhu nokurarama sokurarama kwavo. Zvinova chinhu chakakonzera kuti chisumudze vanhu vatsvage shungu dzokuti vangasununguka sei. Saka zvavakaita ndezvokuti vanhu vakafanira kupinda mumasango nokubata magidi nokurwa hondo kuti vawane rusununguko, kuti vagone kuita zvakafanira kuti vaite savanhu. Rusununguko vanhu vachirutsvaka, pane zvizhinji zvavaitarisira kuti zvichateverana narwo. Vaitsvaga rusununguko rwavo, vaitsvaga kuti vagogona kudla nhaka yenyika yavo pasina chinovakanganisa, uye kuti ufumi hwenyika hugogona kuchengeta ivo nokuva mugove woupenyu hwavo. Vaitarisirawo kuti vagone kuwana kodzero dzakavafanira sevaridzi venyika. Dzimwe dzacho dzaiva dzokuti vanhu vagone kuvhota saivo vachisarudza vatungamiriri vavo. Zvaivapa simba nekodzero dzavaida sevaridzi navagari venyika yavo. Chaita kuti ndikupei kapreamble kestori iyoyo inhau yokuti rusununguko runodikanwa kana vanhu vanoudzvanyiriri, kana vane chinhu chinovakonesa kuti vararame zvakasununguka sezvavanofanira kuita munzvimbo yavo norugare rwavo. Muchaona kuti kana tichidzoka kwataverenga kundima dzandoda kuti titaurirane nadzo nhasi, ndoda kuti tingotora context yaMwari nezvavakanga vachirangarira nokuda kwokusika vanhu. Vakada kuti vasike rudzi rwavanhu rwaivada nokuvanamata. Ndokubva vanhu ivavo vakundikana, ndokudonha, ndokuwa, ndokusava
vanogamuchirika pamberi paMwari. Zvazvakaita ndizvokuti rudzi rwavanhu rwakasikwa rwakanaka ruchifanira kufamba nokucherechedza nokurarama kuda kwaMwari rwakapatsanurana naMwari rukava nomukaha ikava nguva yokuti vanhu vose vakatevera vaiberekwa vari mumbereko yezvivi zvababa vavo kubva pana Adhamu. Saka zvazvinongoreva ndizvokuti pakava nedambudziko pakati paMwari navanhu, pakati pepeposi yomunhu yaifanira kuraramira achikudza Mwari. Zvazvakaita ndizvokuti zvakakrieta chinhu chakaipa chose chaifanira kuti chigone kuti munhu asunungurwe adzokedzwe pana Mwari. Mwari vachiona kuti Mwari vakamboita plani dzokutanga vachiisa makwayana vazvine zvibayiro nezvose kuti vanhu vavharirwe zvivi zvavo, Mwari vagone kuvakanganwira nokuvagamuchira, asi hazvina kukwanira. Saka Mwari vakaona chiri chinhu chakakosha kuti isu savana vavo, nyika noupenyu hwayo norudzi rwavanhu vavakasika vagone kudzikinurwa, vagone kuwana rusununguko rwokuti vagamuchirikezve naMwari. Saka nhasi ndichigoverana nesu, nhau yangu huru ndeyokuti tirangarire kuti chaiva chishuwo chaMwari, chakava chishuwo chaMwari, chichagara chiri chishuwo chaMwari kuti rudzi rwedu isu noupenyu hwedu isu savanhu hudzikinurwe, hurarame mudzikinuro, hunzwisise kuti nemhakei Mwari vachida kuti tive vanhu vakadzikinurwa. Ndichidzoka kuscripture yedu yataverenga, ndoda kuti ndingotanga nayo ndichiti Isaiah, imwe yemeseji huru dzaanoparidza ndedzenyasha dzaMwari dzokukanganwira vanhu. Tinoona paya kuna Isaiah chapter 1 paverse 18 achitaura achiti uyai kwandiri imi mose, achiratidza kuti zvivi zvavanhu, kunyange zvivi zvenyu zvatsvuka seropa, zvichacheneswa samakushe amakwai, zvichacheneswa sechando. Mwari vakagara varatidza vachitanga naIsaiah kuti peposi yavo, imwe peposi yavo huru yokutuma shoko ravo kupfurikidza nomuprofita uyu raiva rokuti vazviyananise navanhu. Asi muchaona kuti nokuda kwokuti ivo Mwari ndivo vaiva vatsvene, vanhu vari vatadzi, solution yaifanira kungobva kuutsvene. Saka vanotanga initiative vachisimudza shoko ravo, vachizadzikisa kuda kwavo. Izvi zvaibva muchikonzero chokuti kubva pakutanga Mwari vaida kuti vanhu tivashumire, tive vana vavo. Saka vanotevera urongwa ihwohwo sokureva kwandaita, vachiti tozvigadzirisa sei. Saka vakagara vane grand purpose, grand desire, grand plan yokuti vanhu vadzoke kwavari. Saka ini nemi tose tinotarisirwa naMwari kuti tirambe tiri vanhu vanodzoka kwavari. Zvino kana tichidzoka pascripture yataverenga pano, inotipoindira zvinhu izvozvo zvokuti Mwari vachizadzikisa plani iyoyo vakada kuizadzikisa zvokupedzisira nokuguma. Asi makore mazhinji vasati vazadzikisa shoko iri, ndo patinosangana namuprofita achipa chiprofita namashoko ataverenga pano. Mwari vachitaridza kuti uchavapo uchaparadzwa, uchavapo ucharwadziwa, uchavapo uchashungurudzwa, uchavapo ucharasa upenyu hwake nokuda kwezvivi zvavanhu zvavazhinji zvavakawanda kuti zviregererwe. Ndo tinozoona zvichizadzikiswa kuma gospels ana Matthew, Luke, John naMark, tichiverenga zvikuru Kristu vachizvarwa vachiuya vachiita zvose. Ndada kuti titaure nhau iyi nokuti panguva ino ndataura zveindependence, ndikaona kuti just before independence takatiri muEaster tichirangarira kurwadziwa nokutambura kwaKristu. Asi ndoda kuti tigounza kurwadziwa nokutambura kwaKristu
kuti kunopinda papi, kuri mucontext ipi, iri nyaya yeplani huru yaMwari yeredemption. Asi ndinoda kuti tizonyanya kutsvaga inhau yokuti nemhakei Mwari vakada kuti izvozvo zviitike. Chikonzero chokuti vanoda kuti ruponeso rwedu rugare nokusingaperi. Tichi-authenticata nyaya iyoyo, sezvandataura, Mwari vachidana Abrahamu, vachiisa chivimbiso kwaari kuti ndichakuita rudzi rukuru, vazhinji vachaponeswa nokuda kwako, ndicharangarira nyika yose nokuda kwako. Vanozadzikisa shoko iroro, tichiona kuzvarwa kwaKristu as a descendant waAbrahamu, Mwari vachizadzikisa zvishuwo zvavo. Chandoda kuti tione kuOld Testament inhau yokuti Mwari vakava negrand plan yokuti tiponeswe, ndokuiteverera kwamakore mazhinji, ndokuirinda, ndokuizadzikisa, kureva kuti chinhu chiri pamwoyo waMwari kuti tiponeswe, tigare mukuponeswa uye tigamuchire chikamu chekodzero dzoruponeso rwavo. Saka ndo zvakaita kuti vasumudze Kristu, vamuburutse muumwari, vamupe kuti auye kuzotifira. John 3:16 yochitidzidzisa ichiti Mwari vachidhizaina izvozvo vanoti nokuda kwaizvozvo vanopa mwanakomana wavo Jesu Kristu kwatiri, kuti ani nani anotenda kwaari asafa asi ave noupenyu husingaperi. Zvichirevei? Zvichireva kuti Mwari vanoburutsa umwari kuti huzadzikise chiKristu, huzadzikise purpose yavo, huzadzikise desire yavo, huzadzikise chirongwa chavo. Isu kana tichitora kuuya kwaKristu nebasa rake raakaita, tofana kunzwisisa kuti Mwari vanoda kuti tigamuchire, titende kwaari. Pa 1 John 1:9 yoti kana if we confess our sins, he is faithful and just to forgive our sins and purify us from all unrighteousness. Zvinoreva kuti Mwari vane purpose kubva pakutanga, which is not to condemn but which is to save us. John 3:17 inototaura izvozvo kuti haana kuuya kuti tive condemned, asi kuti wakauya kuti tidzikinurwe. Saka zvatinoda kutevera nhasi inhau yokuti zvakagara zviri pamwoyo waMwari kuti dzikinuro noruponeso ruve rwedu savana vake. Saka zvinorevei kwatiri? Isu tinofanira kudii? Tofanira kugamuchira kuti Mwari vakatida, Mwari vanotida, Mwari vacharamba vachitida. Extent nezvinhu zvatinosangana nazvo zvichitirwadza hazvifaniri kuva chinhu chinobvisa muono wedu nokunzwisisa kwedu kuti Mwari ndimwari vanotiona, ndimwari vanotida, ndimwari vane hanya nesu. Hanya idzi dzakabva kure. Kana toverenga pa John 1:12 inoti, yet to all who received him, to those who believed in his name, he gave the right to become children of God, children born not of natural descent, nor of human decision, nor of a husband's will, but born of God. Ndoda kuti tichitaurirana, ndichabata mashoko andinotora kubva ipapa, kuti Mwari nokuda kworudo rwavo, nokuda kwepurpose yavo, ndivo vanotizarurira maoko, vachitikokera isu kuti tigamuchire nzira yavo, kuti ruponeso inzira yaMwari. Inzira ipi? NdeyaJesu. Jesu unoti ndini nzira, ndini chokwadi, ndini upenyu. Pa John 14:6 inongotidzidzisa kuti hatigoni kusvika kuna Mwari kusara kuti tainda nokuna Jesu. Mwari varivo vane purpose neplani yoruponeso. Tofana kugamuchira ruponeso rwaMwari nenzira yaMwari saizvozvo. Nokuti kana tadaro, shoko raMwari rinotiudza pa John 1:12 yandaverenga kuti tinopiwa kodzero yokuti tive vana vaMwari. Uye tonzwisisa kuti kodzero iyi haisiri of a natural descent, which means it's a matter of it's a spiritual matter. Saka nhasi tichigoverana ndo zvikamu zviviri zvandoda kuti tinyatsonanganidza tichitaura nhau yedu pamusoro pazvo, zvokuti
ruponeso runotipa kodzero savana vaMwari, uye ruponeso inhau it's a spiritual matter, haisiri nhau yekuda kwedu, yokufunga kwedu, yokuita kwedu. Inhau yokubata kwaMwari nenzira dzoumwari kupfurikidza naMweya Mutsvene. Saka pa 1 John 5 verse 12 inoti, he who has the Son has life, he who does not have the Son of God does not have life. Zvazvinongoreva ndezvokuti upenyu hwedu nokuponesa kwedu kunogara muna Kristu. Kururamiswa kwedu nokugamuchirika kwedu mberi kwaMwari, it's no longer a matter yokuti tinoizadzikisa nokugona nokubata zvakanaka nokuita kwese kana kune chimwe chakanaka chinobva matiri, asi inozadzikiswa nokuva muna Kristu, nokumiririrwa naKristu, nokuti Mwari havachaverengi ini somunhu newe somunhu. Vanofanira kuverenga upenyu hwako muna Kristu, vohugamuchira muna Kristu, vokupa nhaka iyoyo muna Kristu. Zvazvinongoreva ndezvokuti we do not have a life or a salvation that is apart from Christ, and we cannot claim victory and right of entry into eternal life unless we are in Christ and remain in Christ. So when we live a Christian life, it is in response to the fact that we know we have a right of childhood to God nokuda kwa Kristu. Saka ndoda kutaura now ye right to childhood. Ndichiti this right is eternal. It is granted through accepting Christ as your personal savior. It is also granted by your continued life uri muna Kristu, usingabudi usingabvi. Therefore, for you to have a right in God's eternal life, it is imperative that you must accept him and you must remain in him. Chechipiri ndichokuti you don't have to be sinless or to be a person who never fall in sin. No. The blood of Jesus and the person of Christ redeems you and me. Saka zvakakosha kuti tizive kuti our right to childhood inotitendera kuti kana tichitadza tireurure zvivi zvedu, tikanganwirwe, tiruramiswe, tiinde mberi. But muchaona kuti Mwari vanoramba vachiisa maconditions akati wandei, nokuda kuti sezvandareva condition yavo iri very clear. Either ukana ukasagamuchira nzira yavo ruponeso muna Kristu, haugoni kuita mwana wavo. Kana wagamuchira, haugoni kurarama nenzira yako nokuda kwako. Unofanira kuti wagamuchira wopuwa simba rohumwana, worarama somwana waMwari. Saka doing the things that God expects us to do as Christians is a result of our response and of our responsibility as children of God who acknowledge and live accordingly in Christ. Saka kurarama muna Kristu ndokunoti is what compels us to live a Christ-like life, because we are his children. We walk according to his dictates. We respect him. We listen to him. Shoko raMwari rotidzidzisa kuti God does not take us on our own ticket. He does take us on account of his Son Jesus Christ. He accords us the right of Christ to that right in Christ to you and me. Instead of you and me answering for our sins, Christ stands before God, his Father, and pleads our case. And God does not count anything that is of you and me. He begins to count Christ in my life. Izvozvo ndo zvakatikoshera nokutinakira. Then kana todzoka pavhesi pataverenga, and these are the people whose iniquities were laid on him for us all. Isaiah 53 verse 6 ndo zvainotaura kuti our iniquities were put on him. Akazvitakura, akarwadziwa nazvo, kuti isu tirarame. Then kana tichidzika pazasi futi paIsaiah 53 paverse 5, pane mashoko andoda kuti tite take note as well. He took up their infirmities,
kureva kuti zvakashazhamara zvavo, zvakaipa zvavo, zvisina kufanira zvavo, zvakatakurwa naye, zvakatorwa naye. Powedzura pachinzi he carried their sorrows, kureva kuti wakatakura marwadzo nokutambudzika nepunishment dzose dzaifanira isu. Ipapo ponzi he was smitten, he was stricken, he was afflicted for our sake. Kureva kuti affliction, being stricken, being smitten zvaifanirwa imi neni, but izvozvo ndo zvakaenda pana Kristu. What it is teaching us ndezvokuti God does not take away the punishment for sin. It has to be borne. Someone has to bear it. So if you are not in Christ, who bore the punishment of sin, it means you leave yourself exposed, and therefore you will bear the consequences of that sin on your own. Roma 3:23 yoti, for the wages of sin is death. Kureva kuti unofa woparara nokuda kwesimba rechivi risingabviswi. God does not change his positions. He does not change his positions, but he only, anyone who wants to find that freedom, that yokusafa nokurohwa nesimba rechivi, need to hide in the shield yaKristu. Saka imineni tichifunga rizuva rimwe nerimwe, tichirarama, tichiita chimwe nechimwe chatinobata, zvinobva zvakosha kuti ndigone kugara pasi ndichiita think through what I do, kuti zvinoita here kuti Kristu vandichengete, kana kuti ndirambe ndiri mavari, kana kuti vanondiregedza vondisiya kana ndikararama muraramiro usingaiti sezvinoda Kristu. Saka right to childhood inoda kuti tirambire muna Kristu, inoda kuti tive vaKristu, inoda kuti tirambe tichidzokera under his cover, nokuti Mwari will never despise his only child, Jesus Christ. Saka our understanding iyoyo ndio inotipa assurance kuti Christ died for us, Christ is our salvation, Christ is our hope. Saka zvakakosha kuti isu tiite chero chatinogona kuti tirarame zvokufadza Kristu. Pa 53 verse 12 patapedzira kuverenga inoti, Christ bore the sin of many such as these and made intercessions for them. When he bore the punishment of sins, he also continues and remains interceding for us. Saka kuchengeteka kwedu kunoramba kuri alive if we maintain a connection, if we are plugged in Christ. Ndo zvakatifanira. Then rimwe shoko randataura rechipiri nderokuti Kristu vachienda kudenga paya, kana tichidzoka kuna John patinonzwa kuti unoti zvakakunakirai kuti ndidzokere kuna Baba, nokuti kana ndaenda Mwari vachazokutumirai mubatsiri uchagara nemi. Chandoda kureva ndichokuti nhau yoruponeso, it's not a matter which I can decide the way I want to do it. Kune vanhu vakanaka naturally, kune zvinhu zvakanaka zvinoitwa navanhu. Doing all those things will not guarantee salvation. You still need to follow the route and the way God established it. And this matter is a spiritual matter. Nokuti Mwari vakazviita nenzira iyoyo. So salvation is a spiritual matter. Isaiah 53, kana tichiverenga, context inotidzidzisa nokutiratidza kuti the full context yekuponeswa kwavanhu is spiritual. Haisiri even patinotaura zvedzikiniro uye kuti we are healed, it's not context yayo haisiri ye-physical healing, context ye-spiritual healing. Zvazvinongoreva ndezvokuti Mwari vane tarisiro yokuti upenyu husingaperi ive nhaka yedu, chive chinhu chatinogamuchidzwa tichiramba tiri muna Kristu. Saka zvinorevei kwatiri? Zvinoreva kuti Mwari vaona kuti it was not possible to achieve and live and conquer a life of Christianity from a fleshly perspective. He had to do something that is radical. And this is why Christ died
and went back to God and said, I will send the comforter, the teacher, the spirit of truth, who will be with you, who will be in you. Saka mchaona kuti chikamu chakakosha chiri spiritual chatofana kukoshesa ndechokuti Mwari kuti vazadzikise basa ravo iri vakatuma mutumwa wechipiri mweya mutsvene kuzogara nesu, kuzogara matiri, kuzova chikamu choupenyu hwedu. Kureva kuti if I understand that very well, when I accept Jesus Christ as my personal savior and believe in him, I become a child of God, and God deposits his spirit in my life, in my body. Ndo panozouya Pauro achitaura, hamuzivi here kuti muri tembere yamweya mutsvene, for your bodies are the temple of the Holy Spirit. Zvinoreva kuti I now understand that portion iyo ndo inondibetsera nokundipa simba. Why did God want that spiritual interaction kuti ive clearly embedded in an individual? This is because God wants me as an individual, as a person who relates to him, to be aligned to him. I need a teacher, I need a comforter, I need a revelator, I need someone, an accompaniment, someone who will help me in the time of need, someone who will speak to my life, someone who will speak to my voice, someone who will speak to my situations. And the Holy Spirit's purpose and work is to be my companion, to walk the life of Christ. Hazvigoneki hama dzangu kuti ini ndirarame ndoga nesimba rangu nounjere zvingafadza Kristu. It takes me to understand that God gave me a helper, and that helper must be accorded the respect, must be accorded the rights, must be accorded the responsibilities dzakafanira iye. Zvinorevei? It means the Holy Spirit plays a very critical part in my life, and I must be receptive of that. You must be receptive of that. You cannot do it alone. You can not walk this journey alone. You need him to be part of you, to help you walk through the life of Christ. The Holy Spirit must be allowed to take over a driving seat in your life. He is important straight from your birth, for your growth, for your knowledge, for your understanding, and for revelations. Kana tichiverenga kuna John 14:16-18, tinodzidziswa Kristu vachidzokera vachivimbisa vanhu chikonzero chavanodzokerera. He is trying to assure us kuti chikristu hachisi chokurarama uri oga. It's not meant for me alone. I must not walk this life alone. You must not walk this life alone. You need Christ. You need him to walk with you. You need the Spirit of God to be your companion. You need him in your life. He must speak. He must have space. You must accord him what he can do to you. You must yield to his desires. Kuti agone kutibetsera to live for Christ. Hama dzangu, ndoda kuti musakanganwa kuti you cannot walk this journey alone. You need the Spirit of God. You need to open your heart. There are a number of things that accompany the Spirit of God. It means that you must invest your time to appreciate his purpose in your life. Muchaona kuti mukati muupenyu hwanhasi noise dzawanda, zvinhu zvawanda, madzidziso dzawanda, gospel rakuuya nenzira dzose. It is becoming more and more difficult to know the true gospel, to be able to say kuti zvataurwa izvi zvinoenderana here, ndizvo here zvandofana kutevera nokubata. You know, there is so much gospel of prosperity, gospel of power, gospel of authority. There are so many things talked around us, and we are bound, and we can be led astray and out of the sight of God. You need someone who accompanies you in this kind of world, and the Spirit of God has that responsibility to do in your life. And as I'm sharing today, I want you to reflect on your life, to say, have you accorded the Spirit of God the rights that he deserves?
Have you realized that you cannot do things on your own? Have you realized that you need to grant the Spirit of God a driving seat in your life, a right to lead you, to teach you, to speak to you, right to direct your paths and your feet, right to prompt the things that are wrong from you, right to prompt the things that are right for you? Remember what the word of God says. Hands uchakutungamirirai, uchakudzidzisai, achakutungamirirai muzvakavanzika zvaMwari, achakurayirai nzira dzokufamba nadzo. The Spirit of God must be your companion. He must carry you through this time. What you must realize is that you need to experience God adequately by walking with Him, by allowing the Spirit of God to make revelations of the things of God in your life. Ndichipfuurira mberi ndichirangarira sezvandataura kuti the first issue yandataura pamusoro payo, it's your right to be a child of God. Rights dzinoakoda a number of things. Dzinotitendera kuva vana vaMwari, dzinotipa kodzero kuva vadli venhaka, dzinotipa kodzero to access the power, the authority, the things that are of God. Dzinotipa kodzero kuisa mikumbiro nezvichemo zvedu kuna Mwari. Dzinotipa kodzero kunzwika nokupindurwa naMwari. Dzinotipa kodzero yokuvimba nokutenda kwaari. Then kana todzoka kuposheni yechipiri, ndiko kwatinosimbiswa, tichisimudzirwa kutenda, tichikurudzirwa kuziva Mwari, tichikurudzirwa kumunzwa. Chimwe zvechinobuda pamabatiro ese aya, Mwari vanopawo zvipo zvinoasista kubva kumweya mutsvene zvichiita kuti upenyu hwedu hushandike. Muchaona kuti we have people that have neglected the gifts of God, of the Holy Spirit. Unfortunately, you miss out a lot of things because there are things that must happen in your life, and those gifts must work their pace to grow the presence of God in you, to demonstrate the things that matter for you, to create the wisdom, to create the liveliness of God in your life. And we cannot renegade that. So you need to look at your life and say, Mwari, ini ndafamba nemi kusvika papi? Ndiri kurarama mukodzero dzangu semwana wenyu here? Ndiri kurarama muspiritual nature yenyu ndiri connected here namweya wenyu mutsvene, ndichimupa nzvimbo yokubata nokufamba neni? Ndoda kuti ndipike zvinhu zviviri ndichigadzirira kundopedzisa. Chokutanga ndechokuti kuna vari muna Kristu vakamugamuchira, zvakakosha kuti tinzwisise kuti we must take the salvation yatakapiwa naMwari seriously. We must commit to understand, to live a life of understanding of the rights we are accorded muna Kristu. And we must read our Bible, increase our knowledge. We must allow God to reveal more and more truths to us. We must also allow revelations of hidden things zvaMwari mukati muupenyu hwedu. We must also be a prayerful people that connect naMwari kuti varambe vachitaura kuupenyu hwedu, kuti as we live it should not be just because zvese zvakadaro, asi uve murangariro wokuti takadaro. Tofanira kunzwisisa kuti we make errors, we miss and misrepresent zvimwe zvinhu zvaMwari. And what is important is for the Spirit of God to be able to point such things to us, kuti tigotendeuka pazviri, which is the essence of our continued life of confession. Kuti tichidzokera kuna Mwari tichichema zvivi zvedu, tichikumbira kanganwire kuti Mwari vatinatse vagoramba vakatichengeta mumapapiro avo. Kurupande rwechipiri rwevanhu vasingazivi kuti vakagamuchira Kristu, Mwari vakaita basa guru ravasingagoni kudzokera sure pamusoro paro. It is your responsibility to accept Christ somuponesi wako, kumugamuchira, kumutendera kupinda nokurarama muupenyu hwako. Haugoni kuponeswa nokuita zvakanaka zvoga. Haugoni kuponeswa nokugara muchechi nokuungana nesu chose. Haugoni kuponeswa
nokuda kwokuti unobvisa zvipo nezvimwe zvose kukereke. Unoponeswa koga nokugamuchira Kristu, nokupuwa kodzero kuti uve mwana waMwari. Our reading from John 1 verse 12 and our reference ku 1 John 5 verse 12 ichisvika pa 13 kureva kuti zvakatikoshera tose kuita decision now yokugamuchira Jesu, nokuti hatigoni kuita rumwe ruponeso kunze kumugamuchira. Nzira yaMwari ndiyo nzira yake. Iye wakatendeka, wakarurama, wakati kunani nani vanochema zvivi zvake vanomuregerera. John 1 verse 9. Mwari vakatendeka, vanoregerera zvivi, vanonzwa confession. He will always take heed of confession. If we confess our sins, he is just and righteous. He will forgive us. Ngatigamuchirei kuti tinoponeswa naMwari kana tichireurura zvivi zvedu, kana tichidzokera kwaari, kana tichitsvaka nyasha dzake. Hama dzangu, nhau yoruponeso inhau yaMwari, iri muurongwa hwavo, iri mumurangariro wavo, iri mukushuva kwavo. Haidzokeri sure. Upenyu husingaperi huri guaranteed kuna vari muna Kristu, huri guaranteed maari. Iwe neni tine responsibility yokutsvaga Kristu, yokurarama maari, yokutsvaga ruponeso rwake, yokutsvaga nyasha dzake. Ngatiregei kuwanikwa tichiparara tisati tamubata, nokuti kana rufu ruchitibata, kana chimwe chinhu chichitiwira, Kristu nesu tisina kugadzikana, hatigoni kunozvimiririra, hatigoni kunozvireverera, hatigoni kunozvirwira. Ruponeso rwaMwari kwatiri runongovapo nenyasha nokuda kwaKristu Jesu. Ngatimupei nzvimbo yake muupenyu hwedu, ngatimugamuchirei mukurarama kwedu, ngatimupei kodzero yakanaka mukurarama kwedu, kuti nokuda kwake, nokubata kwake achibatirana naMweya Mutsvene matiri, tingawana simba rokumuraramira, tingawana simba rokumukudza, tingawana simba rokumunamata, uye kuti zvakavanzika nezvakasimba zvaMwari zvinotipfuudza. Ruponeso is not a matter of joy, jive nezvimwe zvose. It is a matter of life. We live and die in Christ. Kana tichimuziva, kana iye achitaura nesu, akakonekta kwatiri kupfurikidza nenzira yoruponeso rwake, hatigoni kurasika, asi tinova vadyi venhaka pamwe chete naye muupenyu usingaperi, tichigamuchirika kuna Mwari. Ndo mashoko andafunga kuti kurudzirane nawo pazuva ranhasi, kuti ngatigarei muruponeso rwaMwari. Une nyasha nehanya nesu. That's why he did what he did. This is why God took serious decisions of letting go his son from heaven to die for us. And when the son came back, he let down his spirit to be with us and to dwell within us. Tinomubatsiri, tina Mwari, tinomurevereri. Ngatiraramei navo tigogara upenyu hwokukunda noupenyu hunotisvitsa kuupenyu husingaperi muna Kristu. Amen. Regai ndikumbire mufundisi vatipedzisire nokunamata. Baba vedu vakanaka muzita raJesu, tinokutendai manheru ano zvakare nomukana uno wamunotipa savana venyu. Tinotenda nokutaura kwenyu kune simba pakati pedu, kunoramba kuchitirangaridza basa riya guru ramakaita pamuchinjikwa, uye nekodzero nesimba zvatinowana kubudikidza nokutenda mumwanakomana wenyu Kristu Jesu. Tinoshuva Mwari kuti mutirangarire kunyange munguva yakadai inogozha sekereke, mutirangarire kunyange munguva yakadai inotigozhera senyika. Tinoshuva Mwari wedu kubetserwa nokukwanisirwa nemi pazvinhu zvose, tichitenda nokuziva kuti kubatsirwa kwedu kuri munemi Jehovha Mwari, makaita nyika nokudenga nezvose zviri mukati mazvo. Tinonamata kuti murambe muchitirangarira uye mukwanisirewo kunyange muparidzi wamanheru ano, Baba vachitsika vamatoshandisa kutaura shoko renyu sezvamunoda Mwari.
tinoshuva kuti nyasha dzaishe wedu Jesu Kristu, rudo rwaMwari Baba nokuwadzana kwaMweya Mutsvene, izvozvo zvose ngazvitiringane nokutikwanira, zvitifukidzire nokutichengetedza kunyangwe munguva ino inogozha. Kunaka kwenyu Mwari kuchionekwa, muchitirinda nokutibetsera pakuremerwa nokugozherwa kumwe nokumwe zuva rimwe nerimwe roupenyu hwedu. Tatenda kuti Mwari ndimi simba redu, ndimi mugove wedu, muzita raJesu weNazareta, amen. Amen. Tinotenda Mwari nokuda kweshoko ravo pakati pedu madekwani ano, ratinotenda kuti shoko rakatinakira uye rinotibetsera nokutisimbisa munguva ino yakadai inotigozhera. Tinokurudzirana kuti tirambe tichinamata, tinokurudzirana kuti tirambe tichishandisa mukana uno sedzimhuri, kuva pamwe, kukurudzirana, kudzidzana pamwe chete navana vedu navabereki vedu, kuverenga shoko raMwari nokunamata. Ndinotenda kuti hatina kwataigona kuwana mukana wakadai wokudzidza shoko raMwari uye wokunamata so watinawo munguva ino. Chinambo chokugara mudzimba tichingodemba kuti 2 weeks dzichapera rini, uyai tishandise mukana iwo uno kudzidza shoko raMwari, kunamata kuna Mwari, kugoverana navamwe shoko raMwari nokukurudzirana kunyangwe nehama dzedu vatisingagoni kuonana navo physically, asi tina mafoni, tina maplatforms akawanda where we can encourage each other, where we can share the word of God to each other. Mwari vachitibetsera nokutisimbisa. Muchengetwe, murindwe naMwari munguva yakadai, muzita raJesu, amen.